Mene king man maneti po. Master gara wandi trasta. Ayo DJ, ayo DJ. Design Studio. Ndaedza kutsvaka nerudo ndichimushaya, kana zvichiita tsoka kandizvigofaya. Siku nesikati yandirare chikugaya, ndinonzwa kufara pandorota uchiuya. Ndaedza kutsvaka nerudo ndichimushaya, kana zvichiita tsoka kandizvigofaya. Siku nesikati yandirare chikugaya, ndinonzwa kufara pandorota uchiuya. Waimbondivimbisa wane, ukati kinga ndifanira kusiya mhani. Ini tsungu ndokuudza hamaye, ndikati ndiye wanga chandibata ungezaye. Ndakashamisika wakutondibluka, uma meseji wakublutika. Ndikati waye wakazondibuka, kondisiya kwakadai yakubo. Ndaedza kutsvaka nerudo ndichimushaya, kana zvichiita tsoka kandizvigofaya. Siku nesikati yandirare chikugaya, ndinonzwa kufara pandorota uchiuya. Ndaedza kutsvaka nerudo ndichimushaya, kana zvichiita tsoka kandizvigofaya. Siku nesikati yandirare chikugaya, ndinonzwa kufara pandorota uchiuya. Moyo wangu wauchunga-chunga neziwaya, kuwasa time yangu ndichifunga ndini ndoga. Kudai ndakaziva ndakanyanga zvangu Sandra. Kudai ndakaziva ndakanyanga zvangu Sandra. Ndaedza kutsvaka nerudo ndichimushaya, kana zvichiita tsoka kandizvigofaya. Siku nesikati yandirare nchikugaya, ndinonzwa kufara pandorota uchiuya. Ndaedza kutsvaka nerudo ndichimushaya, kana zvichiita tsoka kandizvigofaya. Siku nesikati yandirare nchikugaya, ndinonzwa kufara pandorota uchiuya. Waimbondivimbisa wane, ukati kinga ndifanira kusiya mhani. Ini tsungu ndokuudza hamaye, ndikati ndiye wanga chandibata ungezaye. Ndakashamisika wakutondibluka, uma meseji wakublutika. Ndikati waye wakazondibuka, kondisiya kwakadai yakubo. Ndaedza kutsvaka nerudo ndichimushaya, kana zvichiita tsoka kandizvigofaya. Siku nesikati yandirare nchikugaya, ndinonzwa kufara pandorota uchiuya. Ndaedza kutsvaka nerudo ndichimushaya, kana zvichiita tsoka kandizvigofaya. Siku nesikati yandirare nchikugaya, ndinonzwa kufara pandorota uchiuya. Moyo wangu wauchunga-chunga neziwaya, kuwasa time yangu ndichifunga ndini ndoga. Kudai ndakaziva ndakanyanga zvangu Sandra. Moyo wangu wauchunga-chunga neziwaya, kuwasa time yangu ndichifunga ndini ndoga. Kudai ndakaziva ndakanyanga zvangu Sandra. Design Studio.